military reloading. May the good Lord enlarge your territories. Right. Regalititikavara. Titro vendran ruri tacho. Sieso kumbira kakuti tibate ka Elder Credit City zvakare. Vote of thanks. Pachipa kutenda. Nezvamavaitira muzuva ranhasi. Regati famire mberi. Greetings, family, fans, and friends all over. My name is Patrick Skill, the gospel musician. Happy birthday, kuna pastor Gladys Zindi, Pabotswana. God bless you. Tokushuira makore akawandisa. Chimbo, ndo dakutumwaridzirewo kubva kuna Patrick Skill. So, inonzi mari pagwenzi. Thank you so much. Tino pakutenda mukoma Patrick Skill. Wanyima kosi pero, bari kabo kama kumira mwadi kano. Tega ni peku chenda mwadi kano, ni kumira ne kere ro shakare. Kabo yika kana kashaya, bari kada wana. Bachi tunga mitse kama iske ukapa, inzwa unzwe. Bye. Kuruwe Primary School, 19 October. Namkoma Patrick Skell, ni wabwe waimbi mufunge. Today, I'm going to see you.
Mari muri mutshene. On the last note, Papo, 19 October, about Baba and my Patrick Scale, Maringa Papa Kuru Primary School. Day Day Coco, Tono Faranavo. But you're on Facebook, by YouTube, Musgo Cesare. Everyone, makadi makadi kumachima na ayo nika kwa mungada emuri. Okay, wawu ya wasa venue with Afri Social Solution funeral cover. Apo donzo rile kubatere kuno vika ama nesha ngwari zinenge zaraskiro ane upenye ziri kumachima na ayo nika. Okay, chako yoyo kungo register now with Afri Social Solution and get 50% of cash back. Masaji zisede ya kamira akadai. Pastoring, mocharing, counseling, catering, coffins, funerals, transporting, tombstones, etc. Right, muchida kutibata mnotibata pa website yedu inoti. afrisocialsolutions.co.za. Kana kutibata pa email address yedu inoti. afri@afrisocialsolutions.org. Zvekare tine telefoni office number zedu zinoti +27100859960. Kana kutibata pa WhatsApp number zedu zinoti 060 44 88 657. Get family member more than you can. The messages for Global Radio Channel. The Matapanapa, what's up? Yeah, Vagakuna, Faith in the Potato Pitao. She got the money and she got it late. She got it in Rayoka Kamboka. Nani shenga tete ukama Sincharinga mkomaka Chale di mubandiri Sayi sibutau Na mkoma mubandiri Wateza iwo ukama we Wateza iwo ukama we Ansingati kushese ukama we Wateza iwo ukama we Faitina kutenda mutawari ngawari fokus wa 8 na 9 Pasipozi petani kakupere tuko Ndajate ukama, unoko, cha ukama
kutenda ka DJ Sly Productions. Kufara woni mukati mezuva rinonzi nhasi Mwari wakuitirei zvakanaka. Hei mazita ndiri kuona na minister, ndingati minister Primrose varipo, vana mai Sigauke nababa Sigauke, ndinokutendai, ndichitenda vamavenge, minister wangu Mavenge.
aJoseph Marau, ndinokutendai. Ndiri kutenda ndikusanganiswa nemapastors nemaDJ akangosiyana-siyana. Andinokutendai kuti ndiri kuitirwa zvakanaka naShe. Kuburikidza nehama neshamwari mukunamata. Atitozivani panyama asi ndinotoona kuti Mwari vatotisanganisa pamwe yatiri kutoita kunge tiri pamwe chete. Saka ndiri kunzwa kufara nechinhu ichocho nechitiko chakadai kuti pandiri ndakatokomberedza. Asi ndiri kuona pandiri ndenge chiti ndiri ndega asi ndiri kuona kuti Mwari vaisa maangels avo Mwari vatuma vatumwa wavo hama dzangu makandikomberedza muri maangels atumwa naMwari ndochokwadi ichocho aiwa vari kupa kutenda hanzi tikoshese ukama tisangoti ndinopa social media chete kama unotokosha iwo alijanga tete ndio credit city vachipaka force of thanks alijanga tete aiwa tete tiri kukunzwai aiwa continue continue munhu wamwa takateerera ndiri muringirozi dzatumwa naMwari kwandiri handizive chamakandibatira asi Mwari vazviratidza mukati mezuva rinonzi nhasi ndinokutendai mose magona kufarawo neni vana ndino akune vaimbi vakawandisa na Pastor Skill and Rokutendai are going to attend the Minister Sifasi and Rokutendai Baba Nikusunda. Kuti chirongwa chibude sezvachiri ndinokutendai nepfungwa dzamakapiwa naMwari kuti zviite saizvezvi zvaitika nhasi kudai regai nditende minister Billy hanzvadzi yangu mundoka ndinokutendai hanzvadzi Mwari wakuitirei zvakanaka handigone kutaura nezvamuri kundiitira regai ndidzoke ndinotenda ve Afri Social Solution ndinokutendai vabiki vechirongwa Mwari wakuitire zvakanaka vanhu vekuAfri Social Solution ndinokutendai nerudo rwenyu rwamaita mabika chirongwa chanakidza mukati nezuva rinonzi nhasi Mwari wakuitirei zvakanaka ndinotenda ndine handizivi either ndibaba vangu kana kuti ihanzvadzi yangu kana kuti ndipasta wangu kana kuti ndibishop wangu kana kuti ndiani but ndinoshaya pekuti vanokwana papi ndiDJ wedu wekuAfri Social Solution vari mufundisi Tigo remusando aiwa thank you atete thank you very much aiwa neniwo ndinotenda nekufara zvikuru sei thank you atete ukama unokosha mufunge ndo uri kuibwa kapa na talent mawandiri pamwe chete kana faith nekutenda mutao aiwa chikoti petera yatete tikatangovhara vazhinji ndofunga tinovaziva but inini pache zvangu inini kwese variko nditete vangu chipanga mazano zvakare mudzidzisi wangu zvakare mupi handitozivi kuti ndinovaisa papi handitozivi asi ndinonzwa kufara handidi kuvashayiwa mukati meupenyu hwangu DJ Pastor Tigo remusando Mwari vakuitirei zvakanaka komborerwai naShe nebasa rose ramaita komborerwai naShe musazviitira inini ndega kuchauya vakawanda vachada kuti wose zvamaita izvi ndinongoti rambai makadaro rambai muchiita kudaro simudzirwai naShe ndinongonamata kuti nepenyuro iyoyi Afri Social Solution igone kunobudirira nekunowandudzwa nemuzita ramambo Jesu Kristu weNazareta amen amen tinopa kutenda Atenda ndini Pastor Gladys Zindi ndiri kuBotswana aiwa ndinokutendai Mwari wakuitirei zvakanaka ndinodzorera nguva kuvabiki vechirongwa ndichingotenda Mwari kuti Mwari varamba vachikushandisai varamba vachiwandudza njere varamba vachiwandudza mweya mukati meupenyu hwenyu aleluya thank you very much Niteteka Kile disisi ndi wachipa kupendera Vote of thanks Kwa show ya budi ya mzuwala nasi
chitova chevera ka Gladys Zindi pa Facebook. Gladys Zindi kuno go like ipapo, kuno send ama friend request. Maimbi vese wa mazi kwa pana apa, kuno abata shakare pa Facebook ne pa YouTube. Chamalare wa imuno abata shakare pa Facebook. WhatsApp na mazamu zenare. Tidora na mila mwenye South Africa. 063-872-9189. Wane muimbi Wadati aso we Uwe kupenzi sila mwadikanwe. Mbarikuze kwenye kakaplo kwenye sa area code plus 27 63-872-9189. Sekangana kwenye kwa Afri Social Solutions. Tino kukuta Tintuwe shisere 060 448-657. Namba za kuwata pura ipapo. Right, tila gaito roti singa ite seti sanga nisapo. Mwaro kanaka. Rekedi tinde mwari. Makoro kuto kuna Pastor Gladys. Nikuwezi rwa kwa maita makure. Mwara kuitiri swa kanaka. Mpure mberi ni kubata kwa kanaka. Mpure mberi ni kubata pasara mwari. Uye mchengete swakare. Tinotenda makorokoto makorokoto. Happy birthday to you. Chengetwa ene kusinga peri. Right, tinopa kutenda ipapo. Timo koma kasifa sila jabu. Majisa kapetze meseji ziyavo. Kune mini saka Pastor Gladys Zindi Panapaka Anzi remain focus Kupa sifa sila jabu. You are facing Just remain focus. The Lord my God, who never let you down. The Lord my God, who never let you down. Records executive producer the late David Adichipoy. Whatever you are facing, just remain focused. Thank you.
Kikabata African Social Solutions. Kuna swadi na life cover. Mafinro Police. Unakona kwa phone era mo adikanwe. +27 and 100 85 9960. Unakona sokale kwa WhatsApp ri ipapo. Social Radio, Afri Social Radio at 7.2. DJ King Nice, DJ Rashiliti, DJ Bugude, DJ Mathousand, and DJ Gore Musanju. Thank you very much. Bye bye.